Kozi mukadzi angotanga kuti iwe akangoti iwe innocent wakundiramba nhasi ane ndo wakandikonza nekuti wakati ndoda kuti upedze nhamo yangu. Azovhurirwa audio paaudio zvakabuda paaudio nezvakataura mukadzi uyu zvakabva zvaenderana. Saka poindi yatakabata imwe ndeyekuti vanga vavimbisana kuti iwe mukadzi akafona ati ndiri kuenda kuChinwe saka ndisiyire chinhu. Asi chinhu chipi chandingakusiyire? Asati abuda audio ndakamubvunza kuti uda usiyirwe, waida usiye chii kuno murume? Saka ndaida usiya pendi rake. So paaudio ndobva yazobuda futi kuti aida usiyira chii mukomana wependi chikomba chechi pendi ramai ndiraidhimandi. So tikati iyi nyaya iyi tingaswere ndeyaChief. Saka pano iwe wazvinzwa ndepakazobvuma kuti Ora muri papo handi makagarira pasi semasabhuku maminutes achoka pakutaura kwamakaita. Hanzi chitekete chimwe chisipo muridzi wenyaya muridzi mukadzi hapo kwa chikomba chachirikupi chikomba ndochavarara pano chabura aripo Adzoka agarapo mutandamone wewe muridzi wacho yonya kutora mukadzi ari muridzi ari kugadzira anga achitsvaga mari anga achitengesa mafertilizer kuti auye kuno. Ini ndinonzi Takawira Wachekwa, ndini secretary waChief Nemakonde. Ndini ndinonyora zvose zvinoitika mudare raMambo Nemakonde. Dare raMambo Nemakonde rine makurukota anokwana kuita 6 kana kuti 3, richisanganisira nemadzimai maviri. Madzimai anenge akamiririra bandiko remadzimai, nokuti munotongwa nyaya dzimwe dzinozoda kuti madzimai aendewo pakahwanda, zvichizonzwika kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. Ndozvavanenge vakamiririra. Kozoitawo varume vanenge vachingotongawo nyaya dzese semawiro adzinenge dzangoita. Zvadaro Mambo Nemakonde ndivo vatinoti ndio presiding officer vedu, vanopa mutongo panyaya iyoyi. Makurukota anenge aita nyaya akapedza mambo opa mutongo. Takamira takadaro. Panapa isusu padare raNemakonde tinoita china chega chega. Pamwedzi tinoita ka4. Asi paka4 kacho kuno kwatiri kunonzi kuPondoro tinoita kaviri. Kozoita kumwe kunonzi kuMuvhami kunoitwawo kaviri pamwedzi. Dare rino rinobata makonde yose yakakura sezvairi kubva kuDoma, toti kunana Kamhondi, toti kunana Chigaro, Chinhoi, vese ivavo vakabatwa nedare raChief Nemakonde. Vanhu vese vanouya mudare raChief Nemakonde ivavo. Tadaro mambo mudare muno mune nyaya dzakawanda dzinouya muno. Nyaya dziri kunyanyisisa ndedzekutorerana vakadzi mudzimba matigere, nekutema miti isingabvumirwe yakafanana nemihacha, michero yakasiyana siyana. Zvese izvozvo zvinobata dare rino. Inyaya dzatinongosangana nadzo. Kozoita dzimwe nyaya, vana vamwe vari kunotizira vari vadiki kana kuti vari kuroorana vari vadiki. Idzodzo dzinozoonekwa namambo vobva vazodzitumira kune matare ekumusoro. Inyaya dziri kusanganiwa nadzo futi muno mudare redu ratiri rino. Tirimo munomu tinosangana zvekare nenyaya dzekupumhana uroyi. Mambo chokwadi vanopa mukana wokuti vanhu vafambe vogutsikana kusvikira
vanhu vagutsikana. And chokwadi tiri kuzoona vanhu vachimhangarirana, kutozoona uyo anga achirwara atopora. Zvese izvozvo zvinhu zviri kuitwa mudare rino raChangamire Nemakonde. Ine ndinoitwa Musolin Tawasha. Ndiri mutongi kana kuti asesa mudare raChief Nemakonde. Nhau dzatiri kunyanya kusangana nadzo muno mudare raChief Nemakonde, dzimwe ndo dzataurwa nasekretari vedu, dzimwe inhau dzinozochokuita netsika dzedu dzechivanhu. Tiri kuwana anonzi makuna-kuna, matata, zvose izvozvo zvimwe zvenhau. Matata aidambudziko munyika zvikasakurukurwa nezvazvo nemakuna-kuna, zvinokonzera zvichienderana netsika dzedu dzechivanhu kusanaya zvakanaka kwemvura munyika. Saka inhau dzinoda kukurukurwa nezvadzo, zvakafanira zvinoda kugadzirwa zvogadzirwa. Uye dzimwe nhau dziri kunyanya kutambudza inhau dzinochokuita nedzatongorwa nasekretari zvakare, dzekutorerana madzimai. Dzinogadzira futi nyaya yekudeuka kweropa munyika. Saka nhau yekudeuka kweropa inyaya isingatenderwe munyika. Inoita futi kuti mhepo dzenyika dzisatambanuke. Saka dzimwe nhau futi dzatiri kusangana nadzo, zvadzinoita kana tasangana nhau dzakadaro dzokuti paita zvekudeurwa kweropa, tinodzirifeya kune vemutemo, kumakotsi, mataremende. Makotsi anoitawo pavo, isu sedare remadzishe tinoitawo pedu zvinoenderana nenheuro dzemasvikiro emuno munyika. Uye sekurehwa kwaitwa nasekretari zvakada kudzokorera, nyika inare rinotonga nyika yakakura. Nyika yaChief Nemakonde yakati kurei, kukura chaiko chaiko. Inotonga kubva kuChinhoi, Mangura constituency yese kusvika kuganhu kugemu, yobata Makonde communal areas. Yakati kurei nyika yacho. Saka nokuda kwokukura kwayakaita, mambo vakadivhaidha kuti ive nematare maviri, rimwe rinotongerwa pano paPondoro nerimwe rinotongerwa kuMuvhami, kuitira kuti vamwe nevamwe varerukirwe parwendo. Ndo zvakaitira mambo. Uye chishuviro chamambo vanovavarira kuti dai munhu wese awana zvakafanira, zvakakodzera, sevhisi yakakwana, pasina mumwe anga ashungurudzike munyika. Saka nokudaro tiri kushanda zvakanaka naChief edu Nemakonde, zvinoenzaniswa zvichienzaniswa, asi mukutonga imomo hapushayike zvipingamupinyi. Zvino ndururani, nhubu dzokuti kana atadzira mumwe zvakare, vanosvika pakuzvidza kuti kana akadanwa kudaro hauye. Zvimwe zvataikumbira futi isusu sesu tinoshanda naChangamire, kuti dai hurumendewo yatibatsira pamasimba ekuti anenge apara mhosva, adanwa namambo kudare akasauya, mutemo tibatane madzishe nehurumende kuti vanhu ivava vawane murango wakafanira. Chikumbiro chatinacho chaizvo futi kuhurumende, kuti dai tabatana, iyo hurumende nesu dare remadzishe, kuti pana anenge atadza akadanwa naChangamire kuti auye kuti vayananise vagadzirise, akadheerera mambo, awane murango wakafanira. Kana zvichikodzera kuita amboenda kutorongo, woenda kutorongo kwenguva yakafanira. Ndokuti dzimwe nguva nyika yedu igadzikane. Mimi ndinonzi Ruthi Mutungami, kwekuzvarwa ndichinzi Chimanga. Ndakanzwa kufara zvikuru ndichipinda mudare rino raChief Nemakonde ndiri asesa, uyezve ndakamirira
divi remachembere group. Ndiri muno tinonyanyomirirawo nyaya dzedu dzemadzimai. Chief Nemakonde vakaona kuti kumadzimai uku kwanga kusinawo vanomiririrawo. Pamwe ana baba kana vakuzotongana siso inogona kungokwira kwavo ichingodzikira kwedu. Saka vakazongoti aiwa ngamuve nemadzimai. Saka tiri kutonga tiri munomu, ndinoona kuti pane nyaya dzatinosangana nadzo dzatinozoona kuti aiwa chief vedu vari kutiitira zvakanaka. Muenzaniso senyaya dzekuti ana baba dzimwe nguva vanongogona kuda kungoti handichada mudzimai. Mudzimai iwo nenguva tobereka watoitawo zvakawanda nemurume. Ndakaona mambo vachitiitira zvakanaka kudivi redu remadzimai. Zvokuti pamwe vakashayiwa chikonzero chekuti baba ava chavari kuda kuti vadzingire mukadzi pamusha chii, vanozongopedzesera vati imimi baba pamwe ndimi mune kodzero, ndivo vanonzi ndimi nekodzero yekubva pamusha musiya zvenyu mai vachichengeta mhuri yavo. Izvozvo takaona mambo vachitiitira zvakanaka, nekuti nguva zhinji hana amai tanga tingori vekudzvinyirirwa tichingosiyiswa misha yatinenge tatovaka pamwe pasina kana nenyaya yose. Izvozvo tiri kunzwa tichifara tiri muno mudare, ndiwo nyaya dzimwe dzatinosangana nadzo. Tinosanganawo nedzimwe nyaya dzekuti ana amai vanogona kunge vasiri kuita zvakanaka mukati mekuuya kwanenge kwaripotwa nemurume wavo, vachizvikonzera nezvikanganiso zvavanenge vari kuita. Saka tinogonawo kutora mamwe madzimai edu tiadzidzisawo tsika kuti vave vanogarawo zvakanaka nevarume vavo, vasiye kana zvekuita zvemeso meso, nekuti tinoona kuti mhuri inoda kuchengetwa nababa namai. Izvozvo tiri kuonawo pane dzimwewo dzimba dzatiri kuona vachitobudirira murume nemukadzi vachizogarisana zvakanaka kana amai vachinge vafunga dzimwe pfungwa dzisina kunaka. Idivi redu remadzimai tinotizve tiri muno takamirira machembere group, tinoitawo zvekudzidzisa vana vedu tsika dzakanaka dzemagariro akanaka anodiwa muno mumakonde. Muno mumakonde munenge muchidiwa kuti vana vedu tivarere netsika dzakanaka, varege kuita vana vei vanongopfeka zvinhu zvisakarurama, zvokuti kana takaona vana vakapfeka zvisakarurama hazvimbotifadzi, nekuti ndo zvatakadzidza tiri mudare redu remachembere group. Vana ngavapfeke hembe dzakadzikama, vana ngavapfeke zvinhu zvakanaka. Takadzidzazve kuti kana tiri mukati memisha medu tiri kutokurudzirawo vana baba kune makarawa group kuti vavewo nemadara avanotandarawo kana vari pamusha pavo. Musha wega wega ngauve nedare, varege kuenda kunogara mukicheni munobika ana amai. Vana vanogona kutadza kugara, ndo pamanzwa mumutaura ataura nezvemakuna-kuna, nekuti vese vanenge vari kuchoto baba namai. Saka tinokurudzirazve kuti ana baba ivai vakai matare enyu amunotandarira muchiisawo moto wenyu, musiyewo ana amai nevasikana ava vachibikawo vari vega mukicheni, nokuti pamwe mwana anogona kutadza kunyatsogara zvakanaka, baba vanenge vakangomirira varipo. Saka izvozvo takaona zvichidzivirirazve makuna-kuna mukati menyika menzvimbo yedu yeMakonde. Tine zvimwe zvatinodzidzisa vana vedu zvakawanda zvekuyaruka kwavo. Vana vedu tinovadzidzisa zvakare kuti pane zvimwe zvinogona kunotadzisa vana vedu kugara zvakanaka mukati medzimba kwavanenge vawanikwa. Kuri shona inonzi mwana anenge apanda chirimo. Saka tinovadzidzisa kuti panguva yamunotanga nguva yenyu yemadzimai kuti mave kutevera, ngavataure tigoona kuti vana vedu vatanga nguva ipi. Kana mwana wedu akatanga angave August, September, October, November, totoziva kuti mwana yeye anenge apanda chirimo. Mwana yeye tinomutora toenda kunomugadziridza kurukova kunoerera mvura, tichimudirawo jecha nemvura kuti mwana adzikame agovewo neugaro hwake hwamangwana hwakanaka. Chatinonyanyoda muno Makonde tenge tichida dzimba dzakadzikama dzinogarwa zvakanaka, nekuti vana vedu ava vasikana ava vave vanoteererawo ana amwene vavo kwavanenge vaenda. Saka kuteerera kunotangira mumba patinomuraya kusvika aenda kwaamwene vake ari mwana akadzikama. Ndo zvizhinji zvatinoita tiri mukati medare redu raChief Nemakonde, takamirira divi remadzimai. Ini ndinonzi Atimeni Dzikamunenga, ndiri sabhuku Makonde pamusoro muchena village 2. Nyaya dzatinotonga muno mudare raChief Nemakonde dzinosanganisira chivanhu chedu, tsika nemagariro. Tichitarisa
pane dzimwe nzvimbo dzinoera. Vamwe vanenge vaine misikanzwa yekuti vanenge vachienda panzvimbo idzodzo sezvakafanana netsatsi. Vanogona kunoita zvinoitwa ipapo zvinenge zvisingatenderwe nemurayiro wedu wechivanhu muno mumakonde. Vanhu ivavo vanouya kudare vachitongwa, vodzidziswa gwara. Zvimwe zvekare, vamwe vanenge vachiita zvechipostori, vachizoda kunokumbira masimba mumakomo. Izvozvo anenge achiera makomo iwayo. Izvozvo tinenge tichidzidzisana futi zvekare mukutongana kana waita izvozvo, kuitira kuti chivanhu chedu ndo chinoita kuti tikwanise kuguta mukati menyika ino yemakonde muZimbabwe. Saka zvinenge zvichigadziriswa izvozvo. Tine machembere nemakarwa group, ndo vamwe vanenge vachidzidzisa futi nyaya idzodzo. Todzoka zvekare, tinotonga nyaya dzekurambana kwevanhu, kurambana kwanyanya. Asi pari zvino muno mumakonde ndiri kuona sekuti zviri kuenda zvichiita sezvinodzikira, nekuda kwekuti munhu paanenge achitongwa zvinenge zvisingataurwa kuti ari kutongwa kuti apanichwe, asi ari kutongwa kuti adzivirire upenyu hwevanhu, tikwanise kurarama zvakanaka. Vamwe vanotora mudzimai ogara naye, oita naye vana 5. Haana kana pfuma yaanenge abvisa, asi anenge akuda kuramba mudzimai aona mumwe mukadzi. Izvozvo inyaya dzekuti dzikawiwa nadzo kumatare dzinotongwa, nekuti unofana kuripira chaKesari kuna Kesari, kureva kuti kuna anatezvara nekuti unenge wakaberekerwa. Ndo dzimwe dzedzimwe nyaya dzatinotonga muno. Todzoka kurambana kwevanhu kwanyanya, asi tinenge tichitoti pakutonga ipapo tinenge tichidzoreredza vanhu. Ndo saka manzwa pachinzi pane madzimai vanenge varipo, pane dzimwe dzinozotaurwa dzisina kodzero kuti dzitaurwe mudare, dzinosvika pakunyadzisira, dzekuti panenge paine zvimwe zvinogona kunge zvichitadzika pamudzimai kuti arambwe nemurume, kana zvinotadzika nemurume kuti azorambwa nemukadzi. Zvimwe zvezvinenge zvichida kuti zvinge zvichigadziriswa kubudikidza nemachembere nemakarwa group. Pamusoro ini ndinonzi Aswero Nyamuri, ndiri sabhuku kuSadoma Extension Village 4 muarea yeChipo District. Nyaya dzatinosangana nadzo mumaarea matinogara umu dzinonyanya kusanganisira zvikuru vana vari kuyaruka nhasi ava. Vanoratidza kuti pakati dambuke zvenguva yakati saka zvinotoda kushinga chaiko chaiko kuti vana vedu vatinavo nhasi vanyatsoziva kuti kana tichidai tiri kuenda pamusoro pekutevera tsika nemagariro. Saka nenyaya yemari dzavakubata mazuva ano idzi dzichikorokoza nekudidi, vana vange vachiratidza kuti kunzwisisana kwavo nemhuri dzavo dzavanogara nadzo. Kune vamwe vana vanga vachiti akaroora mukadzi wake, pfuma haabvisa, saka akabata mari, anokwanisa kuita mafaro nayo mari iyoyo, zvinova zvinozokonzera kuti imba yake nemudzimai wake iparare. Zvinove zvakazonzi naMambo Nemakonde, panofanira kuti paite machembere group nemakarwa group. Saka vabereki basa ravo ndiro kudzoreredza tsika nemagariro kuvana vari kurasika. Pakudzoreredza tsika nemagariro kunge tichiziva kuti mwana kana achiyaruka anofanira kudzidziswa kubva papi kusvika papi, kana ari musikana anofanira kudzidziswa kubva papi kusvika papi. Ndiyo nyaya yamaona nhasi nyaya dzimba dzakawanda dzichiita sekuti dzinoparara. Vana variko nhasi vanga vasingakoshese kuti kuwana chinhu chinokosha chinoratidza kubatanidza ukama, kudzinza rekwawangana nekwawangana kwamawanirana. Izvozvo zvinhu izvozvo pakangoita kakupesana chete zviri kubva zvaunza ukama husingagona kugarika nawo zvakanaka. Ipapo tichitarisa kuti zviri kukonzerwa nei, takaona sokuti vana vanofanira kuti vadzidzisiwe kuti kana mabatana ukama kuzorekedzana kunonetsa, ukama haugezwe nesipo. Ndiyo nzira nhasi yamaona vana vedu vanga vasinganyanye kukoshesa kuti chinombonzo kuwana chii chakakoshera papi. Saka pakava nemachembere group nemakarwa group ekudzidzisa vana vakomana kuti kana wazvipira kuti unoda kutsvaga mukadzi wochiziva kuti watova baba, chichengeta mai vavo, zvokuchicheuka wosiya uko. Saka vana vedu vanga vachingoti akatora mukadzi womva wangomisa kumba waita waamai, iwo wakutambawo nevamwe vanga asina kumbopedzesera navo kubva zvimwe injiwa yako anga asati amboita. Zvimwe nhasi zviri kukonzera futi kuti vana vamwe vakurumidze kuwanikwa
zera risati rakwana, nekuti panguva yekuti akuyaruka paya paya ndo panguva yanofanirwa kuti aone chikoro chedzidziso chetsika nemagariro, ndo pavari kushayiwa vaishayiwa dzidziso vana ipapo, upedzisira angoita zvaanenge afungidzirwa ndo zviri kumukwanira panguva iyoyo. Saka tinotenda kuti dare remachembere nedare remakarahwa riri kubatsira zvikuru kudzoreredza vana ivavo, nekuti tiri kuona kuti dzimba dzachiko zvino dzakuenda dziita sedzinogarika umbechana. Saka izvozvo zvaitaridza kuti vana vedu vanoda kuramba vachidzidziswa patsika nemagariro, ndo zvinoumba ukama nenyika. Zvimwe zviri kuzokonzera tadyisa nyika muko nenyaya yekuti munhu anokwanisa kuti haakoshese wekwake, ndisisi here, ndeamai here, munhu unombotamba naamai kusvika papi, kusvika pazera ripi zvine muganhu. Saka vana vedu vanga vasingazive zvimwe zvaizokonzera kuti vana vapedzisire vadyisa nyika muko. Saka zvinozokonzera kusafamba zvakanaka kwemwaka wakunaya kwemvura. Saka naipapo tinoimba kuti tinokumbira dare remachembere nemakarahwa kuti rirambe richiendera mberi nokudzidzisa tsika nemagariro, nokudzidzisa vana vedu kuti varege kudyisa nyika muko. Naiwayo mashoko iwayo. Ndinotenda kuti pazvizhinji zvataurwa zvese zvinoratidza kuti taakuita chinhu chedu chimwe chete. Ini ndinodzi Philip Sireo, ndiri sabhuku anogara panonzi paZebra. Ndinotungamira mhuri inosvika kuma 150 mastenzi. Saka tiri pavillage pedu tinoona zvinhu zvakanaka. Sabhuku unosangana nyaya dzakawanda wanda. Vana vanouyawo vachichema-chemawo zvose zvavanenge vachiuya nazvo unenge uchizvigamuchira. Sabhuku anofanira kuva munhu ane mwoyo murefu, munhu ane mwoyo munyoro, ane mwoyo unoda vanhu, asina utsinye, uyezve ari munhu anogara panzvimbo nguva nenguva achitambira zvichemo zvevana. So vamwe vana vane musikanzwa wechidiki nyangwe wechikuru, unoonawo vachitema mushuma. Ndo dzimwe nyaya dzatinoti akatema mushuma kana muhacha tinodzigarira pasi, todzisumudza toenda nadzo kudare guru raChief Nemakonde, tichidzipirawo ikoko dzotaurwa nevamwe vane musikanzwa wekutorawo vakadzi vevanhu. Vanhu ivavo tinodzitora nyaya idzodzo todziisa kudare guru raChief Nemakonde, dzonotongwa dzichitaurwa ikoko. So inyaya dzatinosangana nadzo mukati meutungamiriri. Asi chakakoshera nyaya yeusabhuku ndechekuti iwewe panzvimbo paunenge uri, unenge uri mutungamiriri, unenge uchitodzivirirawo vanhu vachitoziva kuti kune mutungamiriri ariko, vanobva vatotyawo nekupara mhosva. Saka zvinhu zvakaita saizvo zvakakosha kuti nyika yedu yeMakonde inofanira kunge ine vatungamiriri vakawanda munzvimbo dzatinenge tiri, kuitira kuti mhuri unenge uchimonita uchiona mhuri nguva nenguva. Sabhuku nyangwe akasvikirwa usiku nevanhu vadokererwa, anofanira kuvatambira nemwoyo munyoro. Sabhuku anofanira kuva munhu asina utsinye kuvana. Saka ndo zvishoma zvandati ndizadzise nekutenda padare guru raChief Nemakonde. Tinotenda. Ndinonzi ene Wilson Makonde, ndiri munin'ina wachangamire Nemakonde, ndiri mumwe wemaasesa makurukota vanoenzanisa nawo mudare ramambo Nemakonde. Igara ward 19 kunonzi kumagonde farm. Mambo Nemakonde vane matarawo maviri pari zvino, rimwe riri pano pamuzinda papondoro farm, rimwe riri kumovhami kuward 19. Izvi vaiitira kuti vareritsire vanhu vanobva kuward 15 kunonzi kuna Nachigaro uko muganhu naChegutu, ana ward 14 ward 16, vamwe vanobva uko kumuganhu neMidlands kunana Gogo kunana Sanyati, vakaita sekunana Kamhonde, ana Dombo, vose ivavo vanenge vachiremerwa nekuuya kuno vanoenda kumovhami. Nzvimbo yavo iko zvinezvi vane nzvimbo dzavari kutarisira kuti vaise mamwe matare vanoenzanisira vanhu sezvakaita kunana Mhangura naDuma, nekuti nzvimbo yavo inotangira kunodirana Manyami naAngwa kumuganhu neGuruve Machisendro uko. Saka vanotarisirwa imwe yekuti vaite dare ikoko, kureritsirawo vanhu vanenge vachibva kunzvimbo dzakaita sana Chimani Mani Pasu
mugani neguruve. Rimwe zvakare vaiti varikuda kuisa rimwe dare kuwadhi 15 kuna nahombwe, rinenge richizobatsira vanhu vanobva kuwadhi 16, vanobva kuwadhi 14, vanobva kuwadhi 15 kuti vange vachienda panenge pari pedyo navo. Izvi tinotenda hurumende dziri kuramba dzichipa madzishe midziyo yokufambisa zvakaita semota. Saka pari zvino ndo mamiriro akaita dunhu rinotongwa namambo Nemakonde. Pane masadunhu avo anoita mana anosanganisira vachigaro, vamatashu, vamusona navamachiridza. Uyezve pane mumwe muzukuru ari kutarisirwa vainzi vanamurinda gomo. Pane zvakangoitika munguva dzekutonga kwavasveta simba varungu, nekuti murinda gomo husadunhu hwana murinda gomo ndo svikiro redu rinonzi Nyadati, asi pari zvino hausati hwavako uri kutarisirwa kunzi hungangomisikidzi. Uyo anonzi murinda gomo ndiye anopirwa nhau nesvikiro redu rinonzi Nyadati, achizofamba achiunza nadzo kuna sekuru vake vanonzi vaNemakonde. Asi pari zvino havasati inhau iri kufambirwa, kuitira kuti nhau dzedu dzinge dzichifamba zvinenge zvakatinakei. Asi masadunhu aripo pari zvino vari kubata navo. Vanoti vachigaro, vamatashu, vamusona, mueratembo navamachiridza. Masadunhu vari kubata navo. Vamachiridza vari kuwadhi 16, kutangira kumugane nekadoma uko kuna nagodzi, ichiuya kunonzi kuna naruneni, mapfongwe, naison dhibi. Ndo nzvimbo dziri muwadhi 16 kunotungamirwa navamachiridza. Vachigaro vanotangira kunonzi kuchigaro, kuno chipatara chinonzi St. Rupetsi uko kuwadhi 15, vachiuya vachibata nzvimbo dzinosanganisira nahombwe, zita rechivanhu riri kunzi Chebvuma, nova ndiko kune imwe chierwa chesvikiro redu vanonzi vanohwawa. Vouya vabata chimwe chikamu chenzvimbo inonzi Chipfuwamuti, ndo nzvimbo iri pasi pavanonzi vachigaro. Vanonzi vamatashu vanobata nzvimbo dzinosanganisira Mukohwe, iri kumugani neChegutu, Chakobora, Nyanga neZumbara. Ndo dzimwe dzenzvimbo dziri. Vamusona vanobata nzvimbo dziri muwadhi 18 dzinosanganisira nzvimbo inonzi Kamhonde, touya toti Chemundi, touya toti Kemfuti neObva. Ndokune muzinda waivo Edman, Vamusona, Mueratembo navamachiridza vachiganwana nerukova runonzi Susuji. Ndo masadunhu mana avari kubata nawo pari zvino. Nechimwe chandanga ndichiona sekuti chinotikoshei chandanga chida kuti tikurukure pari zvino, muno mudunhu redu reMakonde tine nzvimbo dzedu dzine zviyerwa dzakati wandei. Saka nzvimbo idzodzo zhinji tiri kuzoona dzatopegwa kare mamainzi. Saka ikurudziro yedu yokuti kusvitsiwe chichemo kune veMinistry of Mines kuti kana kwakanzi kuruda kupegewa kunyanya sekuno kuMakonde, kana kwakange kwanzi kune nzvimbo iruda kupegewa, tine chikumbiriso chaizvo chokuti ngavaone mambo Nemakonde vokurukura navo. Tine nzvimbo yatiri kuda kunapega iri kunzvimbo dzakamira zvakati nezvakati. Mambo vavatsanangurira nzvimbo idzodzo kuti kana vachipega nzvimbo dzinenge dzisingade kupegewa, nyange dzine mukute dzinoera, kana pane zvingade kukumbirirwa, mambo voenda vonakumbira munzvimbo idzodzo dzisati dzapegewa. Nokuti kana mukatarisa Makonde kubvira pasi chigare kuti inzi Makonde, kwaiva kuri kudya
pachikorekore tinoti aya makonde sadza rimwe rinenge rine mubvuri. Kana takutaura sadza rine mubvuri, sadza rekudya uchisiya. Saka zvose izvi zvaiwanikwa nemhaka yekuti makonde mainaya mvura chaizvo. Chaiita kuti mvura inaye inhau yekuchengetedzwa kwechivanhu. Saka yaiva iri chidokwa chedu chokuti tirambe takachengetedza makonde se our bread basket, kana takutaura pamutauro wanhasi kuti ndiko kwaitarisirwa kunzi kunorimiwa chikafu chenyika yose chichisadza. Saka chishuwo chedu chokuti pari kuitwa zvemamainzi ngavasatanga kuna pega vasati vaona mambo. Ndo chikumbiro chatanga tichiti nechisvitsiwa. Mhondoro dzedu dzava kuchema, dzakuya kuna mambo dzichiti mambo, taona munzvimbo dzedu mane zvakukanganisika nepo mambo, zvinhu izvo vanenge vasingazvizivi. Asi vakauya vaye nzvimbo dziye dzemasvikiro, vanopirwa matunzvi amambo avanoenda navo. Vanonasvika kune vana vari kuchema, vari kuda kuti vaite zvakati pakati, ochinzi ngapafambiswe nenzira yakati neinoti neinoti. Izvo zvetedzero zvinoita kuti chivanhu chedu chirambe chiripo, mvura yedu ichiramba ichinaya. Ndinofunga makonde ndio imwe nzvimbo yamunoona kuti makatarisa munyika ino yeZimbabwe inogara ichinaya mvura. Nyange kukanzi kune nzara, asi munoona kuti kumakonde vanhu vanototi vakorwe. Izvi zvose zvinobvira pakuti takaramba takabatirira pachinamato chedu. Ndokusaka makaona mambo vakanga vakaronga kubvira vachitanga kungogara vakatura anonzi machembere nemakarawa. Izvi mabandiko akanga akamirira kudzidzisa, nanhasi akamirira kudzidzisa vana tsika dzemararamiro aitwa kare kare, kubvira kare karepo svika pari zvino. Nanhasi machembere iwayo anenge aripo, makarawa iwa aripo, ekuti isu vana vechimanje manje tinenge tichidzidziswa tsika.